Ini ndiri murume ane 40 years. Ndakaroorana nemudzimai wangu tese tiri muSouth Africa. Ndini ndakatanga kuuya kuSouth Africa. Ndaive ndakadzidza hangu ndikaenda kucollege, asi zvinhu zvaisandifambira. Pakazoya mukadzi wangu zvakabva zvatoita wese, asi mukadzi wangu munhu anobhilivha muchivanhu zvakanyanya. Aingogara achindiudza kuti dai wambofamba chero kumaprofita unobviswa munyama chaiko. Ndakamboenda asi hazvina kufamba mushe. Ndaingoudza kuti kune mhepo dzekumusha. Ndakazotsvakawo n'anga ikandipawo mushonga yandaifanira kugeza. Ndakageza sekutaurirwa kwandainge ndaitwa. Pasina mwedzi ndakabva ndapromotwa kubasa nekutengerwa mota itsva. Ndakazofunga kuenda kunotenda n'anga iya, zvikanzi muzukuru usavhunduka, hausati waita makwati ekutunga tenda sekuru. Paunoita makwati ndo pauchazouya. Akangondipa mushonga akati wakufanirwa kuenda kumusha. Ndaifanirwa kumwaya mushonga uyu mukati memota yese. Mota yaive Nissan yekuti nemari yangu ndaive ndisingakwanise kutenga. Ndakati regai ndichienda kumusha. Ndakatsvaga vanhu vekufamba navo, aive mukadzi nemwana. Tichangoti darikei Johannesburg, ndakabva ndaita accident. Vandaiva navo vakafira ipapo. Ndakashamisika nekuti ndakabuda ndisina kana vanga, asi mota yakaparara nekuti yakasvika pakutsva. Handina hangu kuzobudirira kuenda kumusha kwacho. Ndakazotsanangurira vekubasa. Mota yangu yanga ine insurance, saka zvakabva zvagadziriswa nevekubasa. Ndakazoenda kun'anga kuya ndikanoitsanangurira zvakaitika. Akangondiudza kuti zvaive zvakarongwa kungoti zvaitika kuvatorwa. Muzukuru wamunhu anotyisa. Kubva mazuva ivayo, mabenefits andakawana kubasa ndaitoshaya kuti ndakoshei. Ndakatosvika pakutenga magonyeti 3. Kubasa ndakazosiya, asi chakandityisa mwana wangu akazoshayika zvandisinganzwisise nguva yapera iyi. Zvekuti ndinoti ndikaenda kuna sekuru, vanenge vachiti ndiri kuona chiedza uri mugwara. Ndakatombovaudza zvekusiya vakati zvineka kuoma mukati. Ndine nguva dzandotovata ndichivhunduka. Kana kuti ndikarara pamubhedha masikati ndakasvinura, ndinotoita kakuvhunduka. Saka uyu ndiwo upenyu hwandakutongoraramawo, asi mari nezvose, zvinhu zvangu zvese zviri kutondifambira, mari nezvose zvandinoda ndatove nazvo. Asi kuti chaakundirwadza ndechekuti ndiri kuona kuti mwana wangu akatourayiwa neizvizvi. Ende futi next handizivi kuti kana mukadzi wangu kana umwe mwana vanogona kungofa futi zvisina tsarukano. Saka ndakutotya kuti ndozvisiyawo sei veduwe. Ndibatsirewo kana paine vanokwanisa kundibatsira kuti ndosiyawo sei zvemushonga izvi zvandakatanga kubata.